Démon a toujours pareil. Ou bon le poster, bah. Mon a dit net ça ou. Argou femme, je n'ai pas de raison. Je fais 40 ans à gauche. Je vous dis, quoi t'as qu'à enda, quoi qu'à un coup de main, quoi qu'à batana, rambaye ma batana. Kana kwa shipa cha muno jika apana. Kana kwa heza amuna cha muno jika basa hakuna. Charu kutendere ajita ura hepa pa chii papa. Chicha zeta utumuna yo Zimbabwe ende kubasa. Chii charu kutaura. Madzishe, nevai ivanu. Yesu waka nkwa waka ungana hepa. Cha murugwenda kuno nzwa istire 40 years ago. Chokwadi kwa atone munu. Ane mkazi wake nevazukuru zvakaitika 40 years ago hatichadi kana kumbozvinzwa ndizve 40 years ago izvo tinoda munhu anoisa food patebhuro apa ndiye munhu watiri kuda uyu munhu uyu ndakamuchallenja kudhara wekuti muchikunda uyu muteera njanji uyu mateera njanja aya ndaaburitse birth certificate rake uyu Robert muteera njanji uyu zvari kutaura ndizve 40 years ago hatichaidi kana kuzvinzwa izvo tinosvika kupi tichiteerera history yezvinhu zvakaitika 40 years ago kana mwana anobvunzwa nai baba ko zvino zvamuri kutaura zve 40 years ago ndo ko zvino usiku zvawakwasvipa ndodyei ndiwe nzara uyanzi batanai rapai makabatana chete iye kana urwara wobva akwira ndege obva aenda kusingapore ko imi kana marwara munoenda kupi imi kana marwara munoenda kupi akapedza zvinhu zvese kuuraya uyu muteera njanji uyu muteera njanji uyu ndaaburitse zvinhu zvake zvemuzimbabwe aisa apa mhani munhu uyu baba wake akabva nekupi munhu uyu ationesa nhamo mani zvino izvi takutadza kutananisa nyaya imo chete manje pamusana pake vekumasvingo vaakuti akabanga mazezuru vekumandevere vaakuti akabanga zvakabva nekumazezuru haasi muzezuru ba uyu ndati ndikubudirei pachena haasi muzezuru ba muteera njanji uyu haasi muzezuru ari kuhwanda nezita rekuti mazezuru hatidi kumbomuona iko kufamba kwaari kuita uku ndokufamba kwokupedzisira nechiheti chake ichochi nezvimachira zvake zvaanopfeka zvekumoskeni izvi hatidi kumbomuona munyika medu ndiye ari kukonzera purobhuremu munhu. We don't want to see this man. Taneta nai. Tora zvinhu zve 40 years.